Maita basa. What's Vikino? Je say guys, oh my god, Gogi to the Gogi, to the Gogi. Hip hop, boya, Gogi. Tashit, Mashita, 30 pics. But evidence. It's a good evidence. Hey. It's no winner, boys down. It's no winner, boys down. It's no winner, boys down. Mbuya ava vanhasi vapiwa tashawo transport inonetsa transport kuno vakauya tikati aiwa chidhiringi chinozokubatisai henyu vedu vatingakoni Todakuvana veku UK vachipinda vasabva medu ngavatisapote ngavaramba vachitumira ngavasaora moyo No, that's fine. No, that's okay. We don't know. Usiku za seven kesho. Atotenda ni nikuzi kudisturb chenyu. No. What's the Friday this day? Fani phone yakani. Unoza kubanza kuiboka. To once was Friday. Namana kana nasika. That's vanobika. Kana ndibiki. Namuna coach. Sanazo achinowana phone yakwanzi. Aiwa ndinga daiwa tobetserana. Kaza mongo wezi road this fanda. This fanda Thank you, Amanda. No fee anytime going time short time. Achiteki hii. Kona chite bye. Imekusara. Tokela pano. Mod. Alright. Makuna shika. Ora ngaraskatu. Maona manaanza kadzoka ari grodzo. Otedza hayi. Pakusvika papa. Pozwe pamadai. Ari wisi. Batatrasiki. Ipapa. Sikira papi. Ayo atrasiki. Paudzokera tikarasika. Ayo atrasiki. Pamuri kufunga mavhiringi kande papi. Pachibhiriji pani mukumbuka ngoda ungadzika ngoda. Mongoramba nayo. Aya mavhiri anooneka. Anooneka. Adimabudani kumajanga. Ndosvika tikarasikire kungosvika papani. Batatrasiki. Ayo atrasiki. Kana mukarasika ka tongangwana todzongaona manaitsa kudaida muzoti kana kuti bhipa ndo driver toya pamune mara batatrasiki. All right, thank you so much. Ora itiri bo maita basa
Ngodzo kuri sei? Ngastombo kugochera iyi. Uye pedo. Wazi vhiki rino kwashando. Kuri sei Punk? Punk udzo. Ari sei mukadzi? Azvazoite. Pepe. Sama kuti manje mapedza ere basa rino. Kombi kunama ekera matonama. Mangwana sika hondo yenitusa mangwana. Alright. No problem. Alright. Tinotenda mashambareni. Hallelujah. Amen. Tinokuvongai. Amen. Pasi rose. Nevari kumvura, nevari mudenga. Vose tinokushamadza tichiti tinotenda shamari. Tinotenda tipani. Tiri pano. Ngativerenge kuti anga asara mangani. 1 Dodonya 1 2 3 4 5 36 7 8 9 10 11 12 Eka kana uchitenda uchaponesa na Yesu imunotenda ndichaponeswa na Yesu imunoponeswa imuchitenda ndichaponeswa na Yesu hallelujah noponeswa na Yesu etinoponeswa etinoponeswa hallelujah tinoponeswa na Yesu ilindichitenda tinoponeswa na Yesu isutichitenda tinoponeswa na Yesu mbuya wakufara kusvika neusiku tara hope yangu fesi vakumanyika noti hope yako hope yako fesi yangu ndikati hino zvakwasviba kudai nasha transport zvaomara muchiradzi muno ndadzidzana zvakawanda ndoda kuzvitenda rina jehovha musi wedenga amen unodzidza zvakawandisa hei asvika amasvika chikatazita petbags hallelujah tinoponesa na Yesu hallelujah tinoponeswa na Yesu etinoponesa kana tichitenda tinoponeswa na Yesu kana tichitenda tinoponeswa na Yesu tinoponeswa na Yesu. Bye. Thank you very much, guys, for supporting us. Thank you for supporting Gogo Chisare. Thank you for Gogo Chisare. For supporting Gogo Chisare. Gogo Chisare. Yes, I appreciate your love. Hallelujah. Amen. Mwari wakanaka. Amen. Tinomuda. Mbuye, tashusa mabheke 30 pamazuva mangani. 2 days. Tungoti mazuva matatu. Rinondo rechi3 ranhasi. Tinozvitenda. Chipumbura huruva. Tinozvitenda. Tinongonamadza kuti Jesu dai Mwari varamba vachitikomborera. Mwari tinotoona kuti tumburi kutikomborera. Mwari wamasimba ose. Musiki wedenga napasi. Muridzi wezvose zvose. Tinokuchingamidza. Amen. Rambai makada. Hallelujah. Ndozvitenda. Atinotenda. Pachikamu chino chesemende chakuma. Tamirira kuhoti vari chifuma chatimudini. Pamusoro pekuti mabheke mabheke esemende. Matanda achadiwa parufing uye nemazen'e mada zvingani ndozvasara takamirira kuzohwa. Takamirira kuzohwa. Hallelujah. Tinotenda.